Saka zvakaitika mani akati achitenderera ndobva atanga kuona vanhu akatanga kuvadedza. Hapana zvizhinji zvaakataura kwavari, asi akangovati nditevere. Haleluya. Ivo vachinzwawo havana kumbofunga zvakawanda, vakabva vangobvumawo kuteera. Haleluya. Zvinoshamisa kuti murume wausati wamboona before, murume wausingazivi, anouya pauri kuti nditevere, iwe wotosiya zvimwe zvauri kuita wototanga kutotevera. Chishamiso ichocho. Haleluya. But pane chishamiso kudaro, pane chidzidzo zvakare. Chidzidzo chekuti dzimwe nguva shoko raMwari rinouya, vanhu vogamuchira shoko raMwari nemufaro, vowana kufarisa, vokanganwa kufunga zvizhinji, vongomhanyira kunakirwa nevhangeri. Nekuti vhangeri rinonaka. Haleluya. Asi muchaona tichifamba pamberi nechidzidzo chedu kuti varume ava vakangoteera, havana kumboudzwa kunzi kuchaita chii kumberi. Havana kumboziva kuti kuchafamba sei kumberi. Asi vakangoti tinoda kuteera. Zvamataura tazvinzwa tinoteera. She vanoda kutidzidzisa today about counting the cost. Because kazhinji vanhu tinoita zvinhu tisina kufunga kuti zvichaita sei kumberi. Nyaya yatatanga iyi haisi nyaya diki. Ndambudaro una baba Chakombera, ndikati vanhu havazivi kuti ihondo yatatanga. Zvinoita senge zvichakanaka ezvinezvi, tichisangana mudzimba, tichiwirirana, tichiseka, tichitaura shoko raMwari, toenda kumba tichifara, takasununguka. Asi pachasvika rimwe zuva rekuti shoko raMwari rinofanira kumirirwa. Haleluya. Zvichakanaka ezvinezvi hapasati paita anovhunza. Rimwe zuva mumwe munhu achaziva kuti vanhu vari kusangana mudzimba, pachagariswa vanhu pasi. Haleluya. Vanhu vachagariswa pasi vachibvunzwa kunzi chii chamunenge muchimboita? Akakutumai kudaro ndiani? Haleluya. Ngaende kumberi kuna Mark, I think it's Mark chapter 14 verse 25. Hallelujah. Mark chapter 14 verse 25. Yes. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, handichazonwi zvezvibereko zvomuzambiringa kusvikira zuva iro randichazonwa naro zvava zvitsva muushe hwaMwari. Amen. Endelea pamberi kusvika pa 33. Zvino vakati waimba rwiyo, wakabuda wakaenda kugomo reMorive. Jesu unoudza Petro kuti uchamuramba. Zvino Jesu akati kwavari, imi mose muchagumburwa kwandiri, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, ndicharova mufudzi namakwai achaparadzwa. Asi kana ndamutswa, ndichakutungamirirai Garirea. Zvino Petro akati kwavari, kunyange wose wakagumburwa, ini kwete. Jesu akati kwaari, zvirokwazvo ndinoti kwauri kuti nhasi usiku huno jongwe risati rarira kaviri uchandiramba katatu. Asi iye wakareva nokusimbisa achiti, kunyange ndikafanirwa kufa, kunyange ndikafanira kufa nemi, handingatongo kurambei ini nawose wakadarowo. Jesu Gibson 32. Zvino wakasvika panzvimbo inonzi Gibson, akati kuvadzidzi vake, garai pano, ini ndichambononyengetera. 33. Akatora Petro naJakobo naJohani, akatanga kuvhunduka kwazvo nokudumbirwa. Akati kwavari, mweya wangu une shungu kwazvo kusvikira pakufa.
garai pano murinde. Amen. Muri kunzwa nyaya iri kukwira magiya. Pakutanga akangoti nditeverei. Ndobva vatevera. Hallelujah. Amen. Nditeverei. Ndobva vatevera. Ndobva azosvika manje pamberi pekuzovaudza kuti iwewe senge iwewe zvako Peter usataurise iwewe. Because iwewe Peter zvanyatsosvika pakuoma iwewe uchandiramba shongwe isati rakatatu. And apa banga sikataure next year kana 10 years from now. Hanzi nhasi chaiyi today. Asi muri kuona kupindura kwakaita Peter aitopika. Peter aitopika kuti azviite. Chidzidzo ichi dai Mwari vakandibatsira ndakwanisa kutsanangura sekudzidziswa kwandakaitwa. Kuti zvinhu zvamatanga izvi zviri easy kuzvifunga. Zviri easy kana uchizvifunga, but kana wakuzofamba panzira yacho it might not be as easy as you think. Zviripo hongu, ndinozvipa hongu, asi ndinozvipa kune vanhu vakazvipira kusvika pakufa. Nekuti inyaya inonakidza, asi inozosvika dzimwe nguva pakuoma. Hazvisi zvandichazopa kuvanhu vane mhindu. Hallelujah. Because Peter apa pavanga vachiri kupiwa fish ka. Vanga vachiri kupiwa zvingwa 5 nehove 2. Anga achiri kupiwa simba rekufamba pamvura. Apa vanga vachatongobva kupiwa chirayiro. Vachimhedurirwa chingwa newaini. Vachigezwa tsoka. Akati nyangwe zvikadii handife ndakakurambai. Nyangwe zvikadii handife ndakakurambai. Hallelujah. Amen. Handeipa vesi Luke chapter 14 verse 25. Zvino vazhinji vakafamba naye, akatendeuka akati kwavari, kana munhu achiuya kwandiri asingavengi baba wake namai wake, nomukadzi navana navanun'una nehanzvadzi, kunyange noupenyu hwakewo, haangavi mudzidzi wangu. 27. Ani nani usingatakuri muchinjikwa wake akauya shure kwangu, haangavi mudzidzi wangu. 28. Nokuti ndiani kwamuri kana achida kuwaka svingo usingatangi kugara pasi akaverenga kukosha kwayo, kuona kana ane mari yokuipedzisa nayo, kuti zvimwe kana atanga nheyo akakoniwa kupedzisa, vose vanozoziona vasatanga kumuseka. 30. Wachiti uyu munhu wakatanga kuwaka akakoniwa kupedzisa. Kana ndoupiko mambo kana achienda kundorwa nomumwe mambo usingatangi kugara pasi akarangarira kana iye kuna vanhu vane zviuru zvamazana zvine 10 angagona kundosangana nounouya kuzorwa naye ana vanhu vane zviuru zvamazana zvina 20. Kana asingagoni unotuma nhume iye achiri kuri kundokumbira mashoko orugare. Saizvozvo ani nani kwamuri usingasiye zvose zvaanazvo haangavi mudzidzi wangu. Amen. Muri kuinzwa nyaya yakutanga kubuda manje. Zvanzi kana muchivaka dzimba dzenyu, hakuna munhu anongonotenga zvidhina nemajecha nemadhoframe otanga kuvaka. Munhu anotogara pasi oti mai mwana taakuvaka panapa. Isusu sekuona kwedu bedroom tinoita mabedroom mangani.
tingakwanise imba yakaita sei? Hallelujah. Amen. Tikaita kitchen redu, tikaita mabedroom 10 tinowakwanisa here. Ko tikangoita ari 3. Hallelujah. Amen. Zvototengwa zvidhina, zvotengwa zvinoenderana nebudget. Zvinokwanisika. Hallelujah. Amen. Votoenda kunoita plan, vana architect voita nana engineer vonyora kuti panoda zvidhina zvakati zvichichichi, budget raita motanga kuvaka. Hallelujah. Otherwise munoita sebenzi, wotangira kukona kuita 1 room 2 rooms wogumira pakati, woita 40 years imba iri pa 2 rooms. Hallelujah. Amen. Apa vangu vachitaura imba yema lighthouse kana vari muocean une gungwa kazhinji kunoitwa inonzi lighthouse yenharirire yanga ichitaurwa kunzi nharirire. Hakuna munhu anotanga kuvaka lighthouse asina zvinokwana kupera. Hallelujah. Tikunyasofamba mbichana kuti tinyatsonzwisisa nyaya iyi. Mwari vari kuedza kuti imi mashinga here zveshuwa. Hallelujah. Amen. Ndo pane nyaya yacho. Because nyaya yekunzi counting the cost. Vanhu vakateera Jesu vasina kuita count the cost. Vakateera Jesu vasina kunzwisa kuti chii chichazova kumberi. Hallelujah. Amen. Ndo chinhu chinokonzera kuti vanhu vamboita kunge vari kufamba nenzira iyi wozoonekwa mangwana hatichisinawo. Zvinhu zvinoda kunyatsogara pasi monyatsofunga kuti shuwa here. Hallelujah. Amen. Tikadzokera futi kuna chapter 14 ya Mark, tiverenge vesi 66 to 72. 66. Kuramba paPetro 66. Zvino Petro achiri panze poruvazhe, mumwe washandiri womuprista mukuru akasvika. Akaona Petro achidziya moto, akamutarira akati, newewo wakanga una Jesu weNazareti. Asi iye wakaramba achiti, handizivi kana kunzwisisa zvaunoreva. Akabuda panze kuruvazhe rwapamberi, jongwe rikarira. Zvino mushandiri akamuona, akatangazve kureva kuna vakanga varipo achiti, uyu ndomumwe wavo. Asi iye wakarambazve. Nguva duku yakati yapfuura, wakanga vamirepo vakatizve kuna Petro, zvirokwazvo uri mumwe wavo, nokuti newe uriwo muGarirea. Ipapo akatanga kutuka nokupika achiti, handimuzivi munhu uyu wamunoreva. Pakarepo jongwe rikarira rwechipiri. Ipapo Petro akarangadza shoko rakanga rarehwa kwaari naJesu rokuti, jongwe risati rarira kaviri uchandiramba katatu. Zvino wakati achifunga izvozvo akachema. Hallelujah. This is the same night. Handiti apa vakaenda vakanodya, inonzi last supper. Supper inodyiwa usiku. Vanga vapedza last supper paakanzi uchandiramba iwewe. Apa kuri kunzi jongwe risati rarira pekitatu. Jongwe rinorira zuva risati ratomboita sei rabuda. Meaning kuti usiku ihwohwo. Hallelujah. Ndoda kuedza kuonesa something. Kuti kana tafunga kuteera Jesu, dzimwe nguva tinogona kuteera tisina kutarisira kuoma kwezvinhu. Dzimwe nguva tinogona kuteera tisina kutarisira kumanikidzwa kana kuiswa mukona. Pane panozosvika kuiswa vanhu mukona. Hallelujah. Tine vamwe vatainamata navo tichiti tiri kufamba pamwe chete, but vakazosvika pakuiswa mukona vakuvhunzwa. The easy way out ndeyekuzongoti ndivana Mangozho vaingonditi, ndivo vaikotidaro.
but ina ndinambobvira ndagamuchira zvinhu zvacho ini ndinambobvira ndazvibhilivha ini ndaimbofurirwawo. Haleluya. Ndo zvakaita Simon Peter. Simon Peter akatanga kuti ini ndikwanire imambuya ini munondiziva here makundijairira manje. Pane pamberi apa pechitatu apa pekuzanzi anga akutotuka. Haleluya. Akatanga kutotuka Simon Peter. Zvinogona kudaro dzimwe nguva kuti munoti makutanga kuita basa raMwari muchataura nevamwe vanhu kuti ngatiitei basa raMwari, zvikuru sei kana vari vamakambonamata navo. Dzimwe nguva zvitori nani kuenda kunze kuvanhu vasati vambonzwa vhangeri kana vanhu vasina kumbopinda mukereke yamunopinda. Vanhu vakadaro vanogona kugamuchira vhangeri vakafamba naro zvakanaka. Asi ava vamakambonamata navo panonetsa, panotiomera, because munhu nhasi tiri pamwe chete, mangwana zvinhu zvinochinja. Haleluya. Amen. Akatanga kuti imi ndikwanire, because apa upenyu hwake hwanga hwaiswa pakaoma manje. Ari kuona Jesu achirohwa, ari kuona Jesu achisvipirwa mate, ari kuona akatanurwa hembe, ari kuona akuroverwa pamuchinjikwa. Haleluya. Akafunga kuti kana zviri kuitwa uyu ndigozviitwawo inini. But nguva yese idi aimbotaura kuti Ishe, nyangwe zvikaita sei vamwe vese vakaparara vakatiza, inini ndinofanemi. Mwoyo wemunhu wakaoma. Shuwa kana wafunga zvekuteera vhangeri iri ndezvekuteera uri wega, uchinyatsonzwisisa kuti kana kuri kunzi kumira ndinomira ndega, ende vhangeri rinoda kumirirwa iri, usingatye munhu kuti ndinozodzingwa muchechi kana ndinozotorerwa chigaro kana ndinozodi kutotaura kuti inini ndakagamuchira vhangeri raMwari, vhangeri rinoti chakati nechakati nechakati. Uku kwamava kundiendesa uku kunopesana nechandakatenda machinji. Haleluya. Amen. Simon Peter akangoti hongu, akabvuma kuteera. Hanzi nditeere. Haana kuzvifunga kuti zvichasvika pazuva rekuti uchazobvunzwa kuti ndiwe mumwe wacho kwa iwewe, ndiwe waifamba naye iwewe. Tiende kuJohn chapter 21. Togona kuedza kungoti chapter yacho yese tingokurumidza kuipedza. John chapter 21. Jesu unozviratidza kuvadzidzi vake pagungwa reTiberias. Shure kwaizvo Jesu akazviratidzazve kuvadzidzi vake pagungwa reTiberias. Akazviratidza kudai: pana Simon Petro naThomas vainzi Didimo naNathaniel wekana yeGarirea navanakomana vaZebhedhi navamwe vaviri vavadzidzi vake vakanga vari pamwe chete. Simon Petro akati kwavari, ndondobata hove. Vakati paari, nesu tinoendawo newe. Vakabuda vakapinda mugwa, asi usikuhwo havana kubata chinhu. Zvino vakati poedza, Jesu akamira pamhenderekedzo, asi vadzidzi vakanga vasingazivi kuti ndiJesu. Zvino Jesu akati kwavari, wana mune chisewo here? Vakamupindura vachiti, kwete. Akati kwavari, kandai rutawa kurutivi rworudyi rwegwa mugowana. Ipapo vakakanda vakasagona zvino kwewa nokuwanda kwehove. 7. Zvino mudzidzi uya waidikana naJesu akati kuna Petro,
ndishi. Ipapo Simon Petro akati achinzwa kuti ndishi, akasunga nguo yake, nokuti wakanga asina, akazvisira mugungwa. Asi vamwe vadzidzi vakauya nekagwa vachikweva rutava rune hove, nokuti wakanga wasi kure nenyika, asi makubiti anenge 200. Zvino wakati wasvika panyika, wakaona moto wamazimbe waweswa nehove yakaiswa pamusoro pawo nechingwa. Jesu akati kwavari, uyai nedzimwe hove dzamakabata zvino. Simoni akakwira mugwa akakwevera rutava panyika, rwakanga ruzere nehove huru 153. Asi kunyange dzaiva zhinji dzikadai, rutava haruna kubvaruka. Jesu akati kwavari, uyai mususure. Kwakanga kusino mumwe wavadzidzi vake wakasunga kumubvunza kuti ndimi aniko, vachiziva kuti ndiye She. Zvino Jesu akaenda akatora chingwa akavapa nehovewo saizvozvo. Urwu rwaiva rwechitatu Jesu rwaakazviratidza kuvadzidzi vake amuka kwakafa. Zvino wakati asusura, Jesu akati kuna Simoni Petro, Simoni mwanakomana waJona, uno rudo neni kupfuura ava here? Akati kwavari, hongu Ishe, munoziva kuti ndinokudai. Jesu akati kwaari, fudza makwayana angu. Akati kwaarizve rwechipiri, Simoni mwanakomana waJona, uno rudo neni here? Akati kwaari, hongu Ishe, munoziva kuti ndinokudai. Jesu akati kwaari, chengeta makwai angu. 17. Akati kwaari rwechitatu, Simoni mwanakomana waJona, unondida here? Petro akarwadziwa mwoyo nokuti wakati kwaari rwechitatu, unondida here? Akati kwaari, Ishe, munoziva zvose, munoziva kuti ndinokudai. Jesu akati kwaari, fudza makwai angu. Zvirokwazvo ndinoti kwauri, uchiri jaya waizvisunga chiuno uchifamba kwawaida. Asi kana wakwegura, uchatambudza maoko ako, mumwe uchakusunga chiuno achikuisa kwausingadi. Wakareva izvozvo achifananidza kufa kwaaizokudza Mwari nako. Zvino wakati areva izvozvo, wakati kwaari, nditewe. Haleluya. Nyaya yakaoma iyi. Hanzi akatamuka Jesu anga ane muviri wekudenga. Ane muviri wekudenga kudaro, aikwanisa kungoti padhoo nyanga rakakiyiwa aipinda Jesu. Nanhasi ndozvaanoita. Ndosaka tichitenda mumba muno kuti anouya, nyangwe takavhara madhoo edu ativhure dhoo kuti Jesu apinde. Anongopinda dhoo rakavharwa. Naizvozvi so mumwoyo medu anogona kupinda paadira. Aingoti so vachinamata dzimwe nguva, aingoapia pakati pavo, motomuona apo sezvaakaita kuna Shadhireki, Meshaki naAbhedhinego. Saka vadzidzi vanga vatojaira pahanzi kaka kechitatu achizviita ngekuti kwavanenge vari Jesu anongoerekana asvika. But dzimwe nguva aigona kusvika votadza kumuziva. Ndakambonzwa kuchiparidzwa kwedu kunzi akarohwa kumeso, saka angasisaoneka. Hakusi kuti angasisaoneke. Nyaya iripo ndeyekuratidza revelation, kuti uzive Jesu ndiye anenge akutendera. Zvakafanana nevarume vaya kuti uri mutsva muJerusarema here, kana vadzidzi vake vachisangana navo, kana vana Maria wekuti anoti mamisa kupishe wangu, achifunga kuti ndi garden boy. Kana murimi mamuba
dzosai mwiri wake kwandiri. Obva azoti Maria. Paanoti Maria anovhunduka obva ati Ishe. Haleluya. Zvichiratidza kuti Ishe Jesu Kristu kuti umuzive ndiwo vanenge vamutendera. Ndiwo vanotokupa revelation yekuti unogona kutogara vanhu vachiparidza mharidzo 2 hours ukasanzwa chinhu. Asi ivo kana vakuvhurira unowana chaunenge wanzwa. Ndosaka tichizotenda mharidzo kuti tinotenda Mwari nekuti vanenge vatinzwira ngoni tikawana chatinowana ipapo. Haleluya. Saka hanzi akavadanidzira akati dziri kubatika here hove ikoko? Vakati hapana chatabata. Ndobva ati dzikisai rutava ku the other side. Vachidzikisa rutava kudaro, pakare for a few seconds hanzi rakazara neti rikaita serichapfachukira asi harina kudambuka. Ivo ndopavakatozoziva kuti no man, ndishe uyu. Haleluya. Kana imo makereke edu tinotoziva kuti ndishe kana taona hove dziri kubatwa. Haleluya. Nekuti mamwe makereke vari kutambura vari mugwa, vari kutambura maneti haana chirimo. 14 years hapana chirimo muneti. Haleluya. Zvinotoda paina Ishe Jesu Kristu chete vanotaura kuti dzikisai rutava. Madzikisa rutava mushoko raMwari ndopamunobata hove, ende muchabata hove dzakawanda dzekuti munoshaya kuita zvekuita nadzo. Haleluya. Ende dzawanda kudaro neti risingapfachukiri, risingabvaruke. Ndobva vazonzi ngaiuye naro, because neti rinofana kudhonzwa rozounzwa kunze kunoperera nyika. Panosangana mvura nenyika munofana kuunza hovedzi kunoperera nyika kwaanenge akabatidza moto. Haleluya. Nekuti patichasvika kunoguma kwenyika hove dzinofana kudhonzwa dzichiunzwa uku. Haleluya. Kwekunzi vatsvene vachaenda kuna Jesu, asi vasiri vatsvene vachapinzwa mumoto. Haleluya. Apa tinoona Jesu akuzogadzirisa nyaya yaSimon Peter. Simon Peter akanzwirwa ngoni, anga amuramba katatu, asi amuramba katatu kudaro Jesu anosvika pakumubvunza katatu kuti Simon Peter unondida here? Simon Peter unondida here? Simon kusvika ati Ishe munoziva zvose wani. Haleluya. Ndo paanozodzidziswa. Apa Jesu anotomuprofitira kutomuudza mafiro akazoita Simon Peter. Haleluya. Zvikanzi uri mwana mudiki, waipfeka nemapfekero aunoda, waitambanudza maoko ako paunoda, asi ichasvika nguva yekuti vachakuendesa pausingade kuenda. Vachakutwasanudza maoko usingadi. Apa Jesu aitotaura kuroverwa pamuchinjikwa uchaitwa Simon Peter, because Simon Peter akaroverwa pamuchinjikwa. Zvikanzi vachakutwasanudza maoko ako iwe usingadi, vachakupfekedza nguo yausingade kupfeka. Haleluya. Pamberi apa vhesi rinobva ratotaura kuti aireva kafiro kachazoita Simon Peter. Haleluya. Why am I talking about all this? Ndikupedza kuda kutsanangura kuti zvinhu izvi zvine tsaona, zvine njodzi, zvine magumo anogona kurwadza. Haungati iwe uri kuteerera Jesu wozosvika pakuti kana ndikaisa pakaoma ndinonzvenga ndotsvaga easy way out. Hazvizikanwe kuti tichapera nekupi, hazvizikanwe kuti tichaguma nekupi. Vakomana, zvinhu zvatada izvi zvinogona kusvika pakudimburwa musoro. Zvinhu zvatada izvi zvinogona kusvika mukatanga kutarisa kuti vadzidzi vaJesu vese vari 12. Ndofunga it's just one akafa natural death. Akasvika pakuchembera ndiye Johani wokuzonyora zvakazarurwa. Vamwe vese vangapera kurawa
kana mukaenda kuvakorinte, I think vakorinte vechipiri, Pauro paanonyora tsamba yake akutotaura kuti vana handipataurwa kuti Simon Peter nemunin'ino wake Andrea, vana Andrea atotaura kuti vakatouraiwa nemunondo naHerodhi. Panguva yaPauro vanga vatotanga kuuraiwa kudhara madisciples. John ainzi akabhoiliswa mumafuta, but chakava chishamiso because paakaiswa mudhiramu rakabhoiliswa mafuta akabuda asina kutsva, vanhu vakazotendeuka ipapo. Ndiye ega akararama kusvika pakuchembera kusvika azonyora zvakazarurwa. But vamwe vese vamwe vakaroverwa pamuchinjikwa, umwe ainzi akaroverwa pamuchinjikwa. Simon Peter akati aiwa ndipidikudzai muchinjikwa because handingaite saJesu Kristu. Vana Andrea vakaroverwa muchinjikwa wavo, vamwe vakabayiwa vakachekwa nemunondo vakadimburwa musoro, vamwe vakabayiwa nepfumo. Yani ndiBartholomew ndofunga akabayiwa nepfumo, vamwe vakauraiwa, vamwe vakaita kutakwa nemabwe, vamwe even vana Stefani takazviverenga tikaona zvirimo mubhaibheri, vakaita kutakwa nemabwe. Nyaya iyi kana mada kufamba nenzira yaMwari chaiyo, kune vasingafare nazvo, vasina kumira pakajeka zvikuru sei vanenge vachiti tinonamata Mwari, vanosvika pakutsamwa. Munogona kuzosvika baba namai Chakombera, munogona kutosvika pakuzogariswa pasi maakubvunzwa kuti saka iwo all night prayer amuri kuita aya zviri kufamba sei, muroda kuti zvisvike kupi, zvakatangwa nani, ndiani akakuudzai kuti mudaro? Zvakuda vanhu vanoziva zvavanomirira, zvakuda vanhu vanoziva zvavanomirira, kuti pamwe munogona ngoti mene munomubvunza Mangozho kuti anongozviita ada kuzviita kunge anotaura naMwari. Isusu hatinei nazvo. Kana mamanikidzwa kunzi torai nhingi mumite chakati, torai nhingi mupe mharidzo, torai nhingi mupe munamato, torai zvinhu zvaMwari zvinoda kumirirwa. Kana munhu asarudza Jesu anofanira kumirira Jesu kutaura kuti apa laini inini ndakapa upenyu hwangu kuna Jesu, ichi chamakundiita ichi makundipinza mune chakaipa. Chidzidzo chanhasi chinoita sechiri chakazungaira kunge chisina simba, but chinhu chinotogona kutotibatsira chikatichengeta, because Mwari vari kuti vari kuda vanhu vanovamiririra, vanomirira chokwadi chavo vachiziva kuti zvinogona kuoma, zvinogona kupfava, zvinogona kufamba zvakanaka, zvinogona kuioma. Tinogona kusangana nevaroyi vanotanga kuti ndimi munozvita munonamata. Masatanista anogona kuuya achiti ndimi matinoda kumirira chokwadi. Mumadzikereke umo vanhu munogona kupinzwa mumakoti, but zvakuda vanhu vakazvipira kumirira chokwadi. Hallelujah. I think nyaya ndanditaura mukaona kana maybe tingokurumidza takunopedza kuenda pamabasa evapostori chapter 12 verse 1 and 2. Mabasa evapostori chapter 12 verse 1 and 2. Paulo unosungwa naHerodhi ndokubudiswa nomutumwa wake. Zvine nenguva inenge iyeyo mambo Herodhi akatambanudza ruoko rwake kuti atambudze vamwe vekereke. Akauraya Chakombera mukuru wacho nomunondo. Zvino akati achiona kuti zvafadza vaJudha, ndokupfuura akabata Petrowo. Aiva mazuva ezvingwa zvine mbiriso. Amen. Muri kunzwa uyu Jacobo ndiye James panguva iyi akatourawa. Hallelujah. Amen. Zvandandichireva kuti vese vakapera kuurawa, hakuna mudzidzi waJesu kunze kweiye watataura chete. Vese vakaita kuurawa, havana kufa natural death.
Saka, what am I trying to say? Ndiri kuti this journey yamati madecide kuda kufamba nayo iyi inoda vanhu vagara pasi vanyatsofunga kuti tazvipira here, because this journey dzimwe nguva haipere nehappy ending. Hallelujah. Amen. Tingazoti happy ending pakuti kuenda kudenga kunosangana naShe, but kana titarisa panzira dzepano panyika zvichida haufe natural death. Hazvizikanwe mangwana kuti government ichafungei, hazvizikanwe mangwana kuti even kukereke kwatinopinda kwacho kuti kuchanzi chii. Munodanwa munzi saka maamuri kufunga kuti muri kuitei, ndo chii ichocho. Zvakuda vanhu vazvipira kuti inini ndiri kuziva chandakatenda machiri, ndiri kuziva chandiri kuteera, ende ndichachimirira sei. Haleluya. Zvakawanda zvandingapedzerwe nenguva ndichitaura, but the main point ndiyo iyi yekunzi count the cost. Kuti Ishe vari kutaura kuti vanhu zvinofadza kuti vanhu vafunga kuteera shoko iri, vanhu vafunga kuteera vhangeri iri, asi vanhu vangu vanofanira kuudzwa chokwadi, kuti vaudzwa kunzi zvamata kuteera izvizvi haisi ice cream. Muchanamatira varwere vachipora, muchanamatira vakafa vakamuka dzimwe nguva, muchaitawo zvimwe zvishamiso. Sana Simon Peter vakatofambawo pamvura, vakatonamatira varwere vakapora, vakasvika pakuti mimvuri yavo vaingopfuura kudai so, munhu akagumwa nemumvuri otopora. Vakasvika pakunzi hembe dzavo dzavanopfeka dzaitorwa dzobvarurwa kuitwa matende. Matende iwayo aitumirwa kuvanhu vanorwara nekuti basa rarakura, basa rarawandisa zvekuti vava vasingakwanise kunamatira munhu wese. Saka vaigona kutora zvimatende zvimapisi zvemachira iwayo, jira iroro rekungoti hembe yaakambopfeka rikachekwa iroro rikanoguma munhu ari kurwara aipora. Ndakambozvitaura rimwe zuva ndikati this ministry inofanira kuratidza the glory of God, because kana ariye Mwariye watiri kunamata ainamatwa na Simon Peter zvinofanira kuonekwa zvichiitika muministry inoyi. Tinofanira kusvika papoint yekuti juzi rakambopfekwa nababa Chakombera, kana muine anointing of God, juzi iroro rikaguma munhu rinofanira kumuporesa. Hengechefu yemunhu unonamatira, hengechefu yemunhu yoendeswa kwaari, iwo hausi kusvika kwaari, but hengechefu iyoyo painosvika ikoko inozogona. Haleluya. Pane vangu vachitaurwa namai Chakombera Elia sati tatanga, vakamboita problem yavakaita, ndikavati ikoko kwamuri torai chigubhu muise mvura, ndikanamatira mvura pafoni. Kana riri simba raMwari chairo rinofanira kuonekwa ipapo. Zvinoitika kuti mafuta anonamatirwa, munhu ozorwa mafuta iwayo anga anamatirwa, kana mvura yanga anamatirwa munhu omwa mvura iyo. Hallelujah. Zvizhinji zvichaitika, but still at the end of the day munhu kana agamuchira Jesu, kana apinda ministry ino akutoziva kuti hatichisiri pano pasi, chasara kuenda kumatenga kuna Mwari. Hallelujah. I think tingabvumire panapa for now. Hallelujah.